Beauty. Saka madzibaba ava ndiyo here mupurisa wewe wandakanzwa kumusha kunzi he uri kugara naye but ha angamboita mupurisa uyu newapepe wendebvu wakadai seakaruma katsi ndimadzibaba totii rufaro kwamuri. Ndiye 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 here mupurisa wacho? Ah no, kwete. Ah, siriyo. Mupurisa wakamuisepi wewe? Yeah? Tau. Tau chii wewe? Hausati wakura nanhasi. Ndoda kunzwisisa ndati ndiye here mupurisa wacho. Ah, washaya dzimwe nyaya here panyaya dzese dzauya nadzo bva musha waona iyo iri ndo iri iri. Nemupurisa takasiyana alright. Ndafunga kuti ndeveso wega. Taurai. Taurai, taurai. Kunzi taurai hazvireve kuti taura. Ah, iyo chii? Tau. Uyo anonzi Tony. Iboyfriend yangu. Yei boyfriend yangu. Ya, chafara nekuziva mukuru. Wakutobuda? Yeah, sure. Kasi ane ndebvu mupfungwa. Anorwara. Ah, don't mind him. Ndichaona kuti ndokutsvagirwa mari sei nekuti pawasviko ini ndine zvakawanda zvinotondinetsa. Kumunonetsekana sei vanhu vari kuHarare zichiitotemba imimi? KuHarare kufunga zvirakunetse. Iwe pona ndoda kutoisiya Harare pawatosvika ndanditori munzira kuda kutokwira basi. Pawatosvika ndachitobva kutooneka beauty kutoti handichakwanisa kushanda basa. Unoenda sei isu kutotsvagawo mabasa isu dai watozototi dai watondiwanirawo rechigarden boy. Ndambokiya kiya. Ndokwandira kupi? Ndakwe kuri wani. Saka todii? At least uri kumbotsvaga mari ndombogara hangu 2 days. 2 days hadzitoiti. 2 days hadzitoiti. Dzinotadza nei? Ameno ndiri kutonamata kudai ndikawana mari yacho ndichatombotaura naBeauty. Dzinotadza nei ini ndiri pamba? Ai pamba pani Asi hapagarike. Hapagarike pana. Mujeri. Aiwa pana papagarike. Ah, iwe. Pamba pevaridzi. Iwe. Aiwa shuwa. Takanyatsotarisa munogarika zvakanaka. Tarisa mupunga uyu. Zvese zvakanaka. Ndonyatsogara. Muchindibatanidzirawo mari. Usamhanye mhanye kubatanidza mari. Iwe wakutonakidzwa nekuno kuno hakuna chinonakidza kuti ukaona picture isiriyo shamwari. Fambira chinhu wani ndiri kuti ndotsvaga mari yako ukasika kudzokera mumusha manje wakutotangoda uronga kugara 2 days panapa ndichitaura kuti panapa pasi pane zvekuitika panapa. Ah, Ah, ndikamhepo aka ka pandodzokera kumusha ka. Ah, sabhuku vachadedzana nevamwe kuti kwauya murungu kuno. Hey. But handi handingambodzokere kumusha. Ndikamhepo aka. Ah. Tony. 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 Sha. Ko chii chiri kubva kuti ubva wasvika pakudaro nasha? Iwe, pakatangotanga kunditsana all of a sudden patova munhu chirume. But unomboziva kuti munhu wauri kudaro kwa. Like ndatombokuudza kudhara kuti uyu munhu ihanzvadzi yavhai. Saka kuda ndo magariro atichange tichiita mumba muno mai. Ekudai so aya. Handichashanyirwa. Ndo magariro atichange tichitoita. Hapana fanira chakana kana manners kana kana kana. And that reminds me. So you introduced me to that guy as your boyfriend. Isu tiri kuti takaroorana. Kundidzikisira ka unoti ndiri boyfriend yako inini. Naiwe. Saka uri kudoti ndi taroorana here isu? Andikati Saka tiri taroorana. kugara sechii nechii? Hausati wandibvisira sha. Asi kugara hatiri kugara sechii nechii? Se boyfriend ne girlfriend. Are we cohabiting? Ah, sha, mundandikudze chinhu wani. Hapana, handina kana hama yako wani yandozive. Ah, sadaro sha. Sorry, Tony. I didn't mean that. Usanyanya kuzvitora so serious. But ndaidongoti timboonesana. Sorry. Ah, usacheme, sorry. Sorry. And now tell me, if I didn't love you like that, ndingadai ndiri pano, dai ndasika kuti ndingadai ndiri pano. Sorry hako, andotomboziva kuti uchazvitora serious but ndachingoti tiri kuonesana nanotoziva kuti chatozozvidhipisa zvosvika pastage iyoyo. Ungabva wachema munhu wemurume. Like what do you mean? Ungabva wachema sorry. What do you mean? Like I mean, don't I have emotions? I also have emotions. Svika pakuchema here sorry hako. Asi handisi munhu. Sorry. I felt your words, okay? I just didn't just hear your words. I felt them. Ndandichida kungoti chete ndaida kungokuudzawo zvangu kuti timurespect. Haana kana time ari pano mukomana. And by the way, who's that police guy that you was mentioning? Ndiani, who's that police officer? Wanga achinzi mupurisa. Ndiri mupurisa and ndamboita mupurisa nini. Actually, you need to tell me something, Beauty. You need to tell me. So, una wakaita vakomana varume vangani? Vakapinda muno mubedroom vangani vanoziva apa? Ah, kani. No. Shaka, unoziva kuti chii? Uyu munhu yauya nhasi uyu. Handiti? Auya nhasi mangwana ndingakutodzokera. Ngatingomutreatewo zvakanaka. Chingomuonawo zvakanaka. I promise you, I promise you, I'm never going to treat that guy in any way, Please. Please. in any good way. Zvanhasi namangwana chete. Mangwana ari kutodzokera. Chambo- chambovinga chii? mashoko akanaka. Chambovinga chii? Asi hanzvadzi yavhai here? Zvaanongo kuvhurika kwanongoita vhaini kunongoita usi kungoona kuti iri ndezveropa. Zviri kutevera ropa. Tony. Sisi. Ndinawo chikombero ka. Tasati ndachitombotandira nawo. Ndasvika mina $100 ndongoitawo plan kuti uyo awanewo chikafu chekudzokera nacho. At least vakatengawo kana mabhaketi kana 5 echibage. Zvemuriwo vanozongozvionera mazuva ano muriwo uri kungomera. Mushwa nezvimera hobo ndopari kutobuda. Alright, fine. Wadi kuti tizvite mangwana. Toita plan mangwana. Alright, ii maita basa. Kobva ushaiswa mufaro nekahanzvadzi kavo nekanovhurika. Iye hanzvadzi yangu kako ndingamuisepi ndingamurambe here? Saka apo mukurara Ko sei iwe manje? mukurara seiko nehanzvadzi yako? Wadii kurara pamubhedha nhasi? Chirara pamubhedha apo. Tawarare mudining pasofa. Then iwe worara munomu. Ndandangoti ka anenge keni. Hamukwanisi kurara pasofa Unokwanisa zvaimwe. Aiwa kurara ndanditi ipapo iye anoona kana- pane imwe sofa ngoti imwe sofa ndodiki manje. Undorara hangu apa. Kana ipapo Ndakurara unokwanisa kurara. ndakaneta. Aiwa ipapa handirari. Rara henyu nemukadzi wenyu. Okay, urare Alright, bo. saka rega alright rega nditora hangu rimwe blanket ndiise apa handizi. Alright. Alright, maita basa. Tisaite stress tozvigadzirisa mangwana. But Tony. Tony. Unombonzwa kuti Vhayanika ari kubuda kamwe kasmell kasingaiti so. Tedzere nda. Iwe chimbondidzirewo zviri pamunhu. Hazvireva kuti ndamunhuhwidza but auyawo padhuze pane Ndambozvinzwa. In the city that never sleeps. Ndipe mombe yangu. Ndati ndikuda mombe yangu iwe. Iwe ndokupa mombe iyoyo inonzi cream iyi. Dzosaiwo nayo. Mbuya vakuda mombe dzavo. Usandiuraya ba. Ndichiri mwana mudiki, usandiuraya. Utorota. Ndichiri mwana mudiki, usandiuraye. Ndokumbirawo, ndokumbirawo usandiuraye. Ndichiri mwana mudiki, usandiuraya. Kuda kuti ubude. Unozviziva? Yeah. Hongu, hongu munoda ndibude. Buda izvezvi. Pamba pano hapasi pehanzvadzi dzako. Handidzoke. Buda. Kwa hanzvadzi yangu vai. Mba ndati buda. Unozviziva? Pana basa. Ndokumbirawo, ndokumbirawo Iyo bhegi mba. rangu. Buda. Ndokwira sei bhazi pano pakati peusiku? Iwe, iwe, iwe. Bhegi rako iri. Wapasi. Wapasi zvima hivi. Enda. Uko shangu dzangu. Ndokumbirawo. Iyo, kumusha unofamba unopfeka shangu iwe. Unopfeka shangu here? Kwete. Saka. Geti ndirori. Buda. Iwe. Tauraya usati wangu eh totokumutsa. Tau. Taurai. Kuendepi? Sina kutoenda. Bhegi rake ranga riri apa wana achiramba kuti ranga riri apa bhegi rake. Kwaenda kupi? Kwese kwese hako. Wambomutarisa kana mbatso Uyai kana pa. bamukuru muone. Bamukuru. Kuenda kupi chawacho? Bhegi rake harimo nhaimi totosvika ndingoona isofa rakafukidzwa. Kuti chaitika nhai doini. Kwaendepi apa haana foni. Bhegi rake handiti rakaenda apa. Vai, Kwaendepi? Pasei. vai. Chii chikusekesa Asi bamukuru? musafari. Mukusafari here? Ndizvo mukatiteedzera. Mukatiteedzera munhu murume mukuru. Muri kungoverthink apa maybe angorwa marounds. Asina kutaura. Asi mari yamakamupa. Saka ari kurwa marounds ake semunhu murume. Angazi mwana mudiki zvose ungada kubva watsvaga ubva ah. Anoona rounds ake andakauya asina kana mari tachifanira kumupa mari nhasi zvekuti Wanga ubva aenda kumupa asina mari yayi? kuoneka Asandapa mari one. Asakarowa marounds izvi. Marounds akarowa kupi? nebhegi rake Kwazita nhai mwari chiiko Vai. Aiwa vai, usanyanya kufunga mira timutsvage. kuanokuuya auri Vai, okay, gara pamuedzo apa here zvekuti Gara apa ndikuone. anoenda ka anoenda Iwe, nditi iwe, iwe. uri kunzwisisa here pari kundirwadza pari kundirwadza ndepekuti anouya achindiitira kunga muedzo auya achiti hanzi kuri kudiwa chikafu obva aimukira kuenda Apa mari yake asati asina kuwana apiwa. mari ozononyepera kuna gogo Vai. kuti handina kumupa mari kana kuti ndasadza kuita plan Boys will be boys. Aizi. but munhu wacho hauiti Angova ungoverthink angorwa marounds. unozoti munhu wacho hauiti Kana zvakutondistressa, aenda image kupi? yangu obvious aenda kumusha unondiita Aenda image nei yangu. vai munhu anga asina kana mari yebhasi. Aenda nei? saka aripi haukamusiya asina kuoneka kana munhu achirova marounds andi anosiya bhegi kana kundooneka Kusmell iri munhu ichiwo. Kune smell iri unpleasant. nei muri kunzwa chirunwa Ndikuchinzwa zvemadays but uchazoti chii? Offensive smell. makuti chii imimi imamezero maita hanzi muri kunzwa smell indini here kana ndiri kunwa ndiudzei orit no kana ndiri kunwa ndiudzei nangai munhu Smell is no nangai offensive. munhu musataura kuti hanzi smell smell chinangai munhu orit chindinangai ndini Okay. eh ndini ka orit Ugeze. orit handigeze ndozvamutaura Iwe, Handigezi. Uona pawanga wakagara. paita sei Uona panyorova. aiwa musadaro manini chiiko nai muri kundipa stress chiiko orit ndikunhuwa ka orit ndikunhuwa orit ndini chitaurai ndiri kunhuwa bakuru chitaurai ka kuti ndiri kunhuwa orit o orit apa pakanaka pakanaka muchaziva chiri kundinhuwisa orit Yapasaidi apa totsikwa nemota. Iwe ndisiya Yapasaidi newe wakurwara here newe ungogona ungotora nyaya yako zvakanaka here Uya mhani iwe tirira apa. Mupira wako wandipa ndewechii? iwe ndokupfuira kamukomana wako Isi chinetsana. Nejealous wakandipa unopenga mushonga iwe usiriwo. muri kunetsana kopi Eh. wondisora usora wakagara pamba penyu Kunetsana. ah usandibata Zvine basa rechi zvekuswera pandobuda unenge wada ndibuda ndichinokuudza ndakunomuona. asi every day kanogara chikuona pamba pako Ndati muri kunetsana nemukomana wangu chete. iwe mupfuira Mushonga wakandipa ndewei? ndomupfuwira mupfuwira wandikaku mushonga wandikakupa ndiwo chaiwo chaiwo Saka sei uri kudaro? Zvawakangondipa chete sei tiri kunetsana sei ndiri kurohwa? Sha, amwe wakapfuwira munhu asingapfuwiri Iwe ndiri kukuudza kuti ko iwe wakadi kundiudza kuti haapfuwirwe. Wakadi kundiudza. Wakadi kundiudza. Aiwa ona zvekuita shamwari. Ona zvekuita handichakwanise kugara. apa izvezvizvi ndiri kutoenda unokutsvagira mushonga wesiki wakundipopotera Akuudzwa ndine siki ndiani? unaye bhozi Akuudzwa ndine siki ndiani? Akuudzwa ndine siki ndiani? naiwe Dzakaita fai dzechii? wakakwana herewe Dzakaita dzechii? E kana ndinaye siki yacho ngandiore. Iwe hausi chipatara. Alright, apa uri kunhuhwa tasaona hako uri kuda kutokutsvagira mushonga wesiki apo wakundirova Ah, munhu mutema habatsiriki nazvo zviziva siyana nena Aiwa ndiudze shamwari. Aiwa mushonga wacho ndewei? Aiwa ndiudze hapana kuenda. Aiwa ha vanhu vanotobuda zvavo. ede Ndiudze mushonga ndewei? iwe Mushonga ndewei? Mushonga ndewei? ndakuudza Ndewe wakandipa. kuti ndewakupfuwira mukomana wako Sei ari kundirova? Sei ari kundirova kubva ipapo? ndosikada kukuudza kuti wakapfuwira munhu asingapfuwirwi Wakadi kundiudza pekutanga kuti pane type isingapfuwirwe aiwe ndakanonoka kuzvifunga mani Wandikanganisa relationship yangu yandandatanga zvakanaka. Ndauti uone zvekuita. kwewe wako unongosiyana Chiona naye zvekuita. Kusiyana naye ndoona kupi ndomuona kupi futi mumwe. Ah, iwe ndiwe Kusiyana naye wako akuudza zviri kuita kuti ndibve panzvimbo ndiyani. iwe iwe uri pamba pabasa penyu kuona unovingira mumba kwake Ona zvekuita ndisati ndatanga kuvhurika. Chiko. Ah, iwe unoziva kuti chika ndakakanganwa kukudza. Kune mutupo isingapfuhwirwi wanzwa. Anoereko mukomana wacho. Anouya soko. Havana soko anonetsa shamwari. Wakadii kundibvunza zvauri kundibvunza pekutanga? Asi iwe wakandiudza kuti ndopandiri kukuudza kuti iwe unondirwadza mafungiro ako iwe unoita usingafunge unozagezaika haufunge mhani wakadii kundiudza wakadii kundiudza kuti iwewe kana vari soka havapfuhwirwe wakadii kundiudza kuti soka havapfuhwirwe wakundiudza zvasvikapinda muropa asina ndizvonetsana newe wanzo ndine tsitsi newe chaiko chaiko nyaya yekuti siki yazokupinda muropa chaiko chaiko yapinda mudehenya rako ira ndizonetsana newe uri imbwa wazvinzwa seke uri imbwa wazvinzwa uri zvinzwa here uri imbwa inohukura eh, wakati ndiri imbwa asi ndiri kutsvagira mushonga wesiki ayo ina ndina siki manje unayo ukauya nayo ndinoda kurova aho manje ndoudza madam vako kudzidza basa In the city that never sleeps. Iye mukomana wacho ari kumbomuonera kupi waari kumuita sakurarama. Chiiko ichocho? Ai, can't I get it veduwe? Ha?